Right guys, makadi nhasi ndoda kukupa update yatingati guhwa rezvakaitika panyaya yeMushakabvu. Sezvamakangoona pamainterviews andaita ndichibvunza veukama kuti chingave chii chakakonzera kuti murume anonzi Thomas anova ndiye anga ari munin'ina wamambo kuti azosvika pakunotsika Joel. Regai ndikuudzei from a version yandakanzwa. It may not be 100% true, but it has got some elements of truth because ndakawerengedza zvinhu zvaitaurwa nevanhu since vanhu vekumba kwavo vasiri kuda kutaura kuti chii chakaitika nekuti zvinogona kuzokanganisa investigation. Right. Zvakataurwa ndezvekudai so. Muzukuru waThomas anova mwana wehanzvadzi yaThomas, tingangoti mwana wehanzvadzi yamambo, akanga achitamba makasi pamasakadza. So achitamba makasi pamasakadza paya anonzi akadyiwa $7. Adyiwa $7, munhu akahwina makasi, uyu akahwina makasi akabva atora mari, handitika atora mari yaya ndokubva aipa Joel. Atora mari aipa Joel, right. Mukomana waya ndobva zvamubhowa. Munongoziva zvinoitika pamakasi kuti kana munhu adyiwa hapana refuri, hapana chii, vanhu vanenge vachingotamba vachidii chingoti tiri kutamba makasi. Anenge adyiwa kazhinji anowanzorwadziwa. Saka anonzi akabva paya ndokubva aenda kunonzi kumuti mutema, ndobva anoripota kumapurisa kuti ndarobwa mari yangu pamasakadza nevakomana vanoti nhingi nanhingi nanhingi. And Joel Mushakabvu was part of the people vakaripotwa kunzi ndo vakadi vatorera mukomana wemari. Haana kunosvika akanoti ndadyiwa mari kumakasi, ndadyiwa mari kumakasi, so ndokuda mari yangu back. Akanosvika akanoripota kuti ndatorerwa mari yangu. Version yatiri kunzwa kunzi ari kuti akadyirwa $70. Ndo zvaakanosvika akanotaura, akanosvika ndatorwa $70 nevakomana pamasakadza. So now sekuru vake vanova driver wachief ndo vakachizosimuka manje vakavhetemetsa mota kubva pamuti mutema vachiuya kumasakadza. Now ivo vanga vaudzwa version yekuti ndarobwa nevakomana ava, right. So sekuru ava chishuwo chavo chacho chekuti vabate vakomana varobha muzukuru wavo, vavabata voenda navo kupolisi. Now vachisvika pamashopu, semunhu anga agara achinzi anga achityiwa pamashopu because version yatirunzwa ndeyekuti vakanga vachifamba vakapfeka chinjeke chamambo, vaitora chinjeke chamambo vochipfeka vari pamashopu. Now izvozvo ndo zvimwe zvasingachafarirwe nevanhu kuti kana muri driver wamambo musachizotora umambo moita kunge hwenyu kana kuti chichichi. And vanhu vanga vari kublemawo mambo kuti imimi mambo musatendere mukomana kuti afambe akatakura nyembe dzenyu. Zvaitaurwa nemuchinda waya kuti if you remember, mukomana aitaura kuti hazviiti kuti ini ndiri mupurisa, munin'ina wangu ndomupa hembe yechipurisa onosunga vanhu. That version. So now asvika paya mukomana uyu kunzi Thomas akasvika ndobva ati ndakuvharisa bhawa kusvika mari yadi yabuda. Mind you, imari yadyiwa pamakasi. This guy haana kutaurira chokwadi kunzi mari iyi imari yadyiwa pamakasi. Audzwa kunzi imari yangorobwa munhu. So now paakatanga kuda kuvharisa bhawa ndobva atanga kuchinga kuti aiwa hauvharisi bhawa, isusu tari kusvika panapa tinoda kutenga, tiri kuzvimwira hedoro redu, hausviki uchivharisa bhawa apo tiri kutomboona Europa. Ndobva vaya akati aiwa zviti tinoda kuti mari yangu ibude, ndakutovharisa bhawa. Now ndoba akachizodzwa kunzi aiwa iwe uri kuvharisa bhawa munomu, munhu atora mari yauri kutaura uyo ari across the road, right. So chatisiri kuziva ndechekuti Joe akabuda audzwa kunzi mukomana ari kuuya here, handiti kana kuti. So now Joe akafira nyaya yekuti ari kunzi ndiye akatora mari yakanga yahwinwa, akapiwa mari yakanga yahwinwa pamakasi, right. Atora mari yakanga yahwinwa, saka uyu driver wamambo aida kubata Joe kuti aende naye kumapurisa
but the way akazoita manje hazvisiri izvo, akazochizoda kumudzinganisa nemota, and in the end he ended up killing munhu waaifanira kutora oenda naye kumapurisa. Ndo zvakaitika. Chazonyatsonzwa kubva kuna Thomas achitaurawo mukoti kuti version yezvakaitika ndeipi, but chiri kundirwadza ndechekuti why akatora role yekuda kuzviita mupurisa iye asiri mupurisa. Handiti tinoziva kuti citizen arrest, but iyewo zvekuzoda kuzodzingirira munhu nemota ndo paakakanganisa. Saka ndo mamiriro akaita nyaya iyi. I know vanhu vazhinji vanga vasingadi kutaura version iyoyo nekuti vaitya kuti zvinozokanganisa investigation, but ndo version yatakaudzwa nevanhu nemunhu andisingachadomisi zita rake, but akataurawo pavidhio asi akati handisi kuda kuti ndizikamo ndiri kutaura nyaya iyi. Saka nyaya yakaitika apa ndeyekuti mukomana in literal sense akaurayirwa $7 yakanga yadyiwa munhu pamakasi, and mukomana akaurayisa munhu anova muzukuru wachief akaita zvinhu izvi achifunzirwa maybe vachangobata munhu voenda naye kumapurisa, but nyaya yacho yanga isingazonobudi. But why did he lie nenyaya yekuti anga adyiwa mari kumakasi? That issue we don't know. So there are many versions ziri kubuda, but iyoyi version ndo yandakanzwa one of the people vari kutaura kuti ndo zvakaitika. Saka I thought I needed to tell you because vazhinji vari kungobvunza kuti chii chaitwa nemukomana kuti azosvika pakuzonzi atsikwa nemota yemambo. Mukomana akatsikirwa nyaya yekuti anga ari kunzi ndiye anga abata mari yemuzukuru wachief yaanga adyiwa pamakasi, asi uyu paakanosvika kupolisi akanosvika akanoripota kuti no, akanosvika akanoripota kuti ndarobwa mari yangu yandandinayo $70. Ndo zvakaita kuti uyu agumbuke kuti no, muzukuru wangu angatorerwe mari indiri mambo kaini, dzandobva amhanya pakunosvika obva asvika ndogumisira tsika munhu. Saka that is the version yandanzwa or yandakanzwa, but I thought I needed to tell it after tamboona mavidhio, tambonzwawo side revanhu. Hope yedu ndeyekuti tinzwe from the side rekwachief, but vanhu vacho havasi kutaurika navo. Saka we are hoping kuti ivo vachatudzawo version yavo, but this is the version yandakanzwawo from someone anga ari pafuneral, kuti ndo zvakaitika kuti mukomana azotsikwa, akatsikwa achida kuurayirwa, achida kubatwa zaini nekumapurisa, but achida kuendeswa kumapurisa. Yanga iri nyaya yekuti anga anyeperwa uyu. Saka muzukuru ndiye apinza sekuru mumhosva. Ezvo sekuru kana vachizopiwa mutongo wavo vachapiwa mutongo vari kupiwa mutongo nekuda kuti vakanyeperwa nemuzukuru. You know, it's very funny, but anyway, it is what it is. We are here now. Now vanhu vakuripa mhosva and pachaita ngozi and a whole lot of drama. So it's always good kuti kana wanzwa story, whether uri mbimbo or something, get the full story. Usanzwe half-baked story from someone. Unogumisira vanosvika vanokwadza munhu, wakwadza munhu wozoita find out kuti munhu wacho newakukwadza ndiye anga atori right, uyu akudza story anga ari wrong. But ndo zviripo. But you tell me what you think in the comment section about this story. But ndo version yatakanzwa kuti ndo zvakaitika.